Hello family. Tukutambira mfaro. Dikanwa. Tukutambira nemune zvakanaka guys. Tungokuchingamidza mfaro pa channel yenyu inopisa, inopopota. So guys, sikuziva kwenyu isusu katinofamba nenyu. Tinokuunzira nyaya dzinenge dzichipisa dzinenge dzichitenderera. Aiwa wakakutira tumuziye kuti zviri kufamba sei kunyika yedu yeZimbabwe yatinoraramira tiri. So guys, nasara nyaya sei Wicknel Chivhayo. Sei Wicknel Chivhayo guys vari kupa vanhu mota. Zvikuzikana nemunhu wese aiwa iswa tikuvanza kada sei wakapa vanhu mota vanhu vakawanda zingaite vana Sekalas vana Japreza vana Mai Chisamba vana Baba naMai Charamba vese vakapihwa mota naSir Wicknel Chivhayo. So guys, nasa kuigirai video raApostle T.F Chiwenga vachitaura kuti kune avo vese vakapihwa mota naSir Wicknel Chivhayo aiwa muna rugare vachitobvunza kuti aiwa kumukuziva kuti aripi make wechimombe. So guys, isu hatiwanzodi kurebesa kanyaya yakazoipapo kadogara tangupe video mugare mazvinzwira pachenyu. So kune vachangosvikawo aiwa tokuchingamidzai tokumbira kuti mubayewo kabhatani subscribe kuitira kuti patinozoposta pese munge muripo muchizvionera. Aiwa tinokanda latest updates muda kunotoposta nezvei aiwa nongobaya pamashure wana mavideo atinoposta. So guys, video ratichayana rumuzora nhasi ende irero. Thank you for watching. It's too good. Mr. Chivhayo shall vomit the food he is eating with the stolen money. He shall vomit. Hey. And if you are wondering whether it is possible at all, just ask yourself, where is Mike Chimombe? Mucharutsa baba. Kana wina bururu ari kudrive mota yakatengerwa naChivhayo, mutaurire kuti zvanzi naChiwenga mucharutsa chamuri kudya izvi. You will vomit up the morsel you have eaten and waste your compliments. The compliments you have been receiving all these days, you are a say urimpinga or mdara. They are going to go to waste. Vacharutsiwa zvekuti du parare. Nevamwe vanhu vanonzi havasati vamborutsa, vacharutsa wena. Things are going to get bad. They will vomit. This is my first prophecy for Zimbabwe. Hanzi naChiwenga pacharutsiwa paHarare. Veringere shona murando waMwari. This is what Chivhayo should have done. This is what Scott Sakupkanya should have done. If you are connected to a man of power, put a knife at your throat if you have a big appetite. Yeah. Believer.